vakandironda mumoyo mavo mune ronda vanoda kutosiya vandiponda stresi dzavo ndosaka ndiri kuonda komborerai vavengi vangu vabatsirei namusoro vangu vari kugara vakanditsoma nchava pamazita natsomureti komborerai vavengi vangu vabatsirei namusoro vangu vari kugara vakanditsoma nchava pamazita natsomureti vari kuti vakandiona vanofinyama vanofara vachindiona vachindipa munyama vekudenga munoona pandinovadzvanya oyo boere mad freestyle ndiani vatonzi Q-Shine vadzoka zvakare vadzoka zvakare apo wangu wakura kandi kutaurira iwe pepe pamjiri kamute man achiri mudiki mudakasanga sinadzoka ndiri mupower wari makore mangani apa ndani 20 years uri kuenda uri kufamba mangoma uri kuenda futi nawo here ndikuenda futika nawo chimbotipai futi rimwe freestyle tisatanyanya kubvudza zvakawanda tinoda mablessings pantapa blessings ya levels pantapa levels kana kamirian pamusoro pekamiriani muripo wanga pikisa imindian better life ndozviziva geto rese rinoda better life kumuka uchimborova forke knife ya better life better saka chindipai zvamakanyora mumabhuku yenyu ndichava nazvo chindipai ndakazviverenga mubhuku remutemo kumba ndinaro oyo avakati mad freestyle saboerecution mudazimndara hapana inda usabatika ndandiko zvangu ipo kujecha kuti timbobika ngoma tingofamba tidzokera kujecha uko uwo ndokwa uchingori nana kwa tingori kujecha epazi saka zvikufa here aiwa zvikufamba ndara famba kubva paipai tichingoona kuti tafambira zvinhu zvacho kuti zvifambe alright saka muindustry muri sei muindustry mune makwikwi mndara mune makwikwi muindustry mune madhonza ari kudhonza saka muzvigona sei kushanda mndara kuwaidhira semurume pane vamwe varume unenge uchingowaidhira kudzimai atasvika akangoma aiwa ndo yacho kuziya otherwise zviri kuendekazvo aiwa zviri kuita nani azvizvo zvanyatsoenda maendera tichida ngoma but zvinani tiri kuzama kushanda mukubva pastage 1 kuyenda pastage 2 here kana kuti mungoramba mungori pastage 1 aiwa tiri kufamba mastage tine mastage atakambodarika izvino takadarika mamwe pati hapane mamwe mastage aiwa zvinokudzwa saka uri rekodera kumazuva so far ndikurekodera kuproper bliss then black shadow kuna national Mbare kuna Mwamunga ni kuna Nkuma Stizi na Jisamel ndo wari kumbopushira mangu bliss kuna DJ Miles DJ Miles achiriko vachiriko zvawo proper bliss iri apa iri kutoners mtauni okay saka mune zvinyowani here zvatakatarisira kana kuti zvakatobuda mai manje aiwa zvezvi tiri kugadzira EP redu satirane zita asi rine mangoma 3 atanga tatoita wamurekodha futi na DJ Miles 2 akarekodwa na Stizi okay kubva kupiti zvagadzirwa na Stizi then mamwe rimwe 1 racho nderiri kwa Miles saka rinofanira kunge rine mangani EP rine 8 masong mame 5 asitabikwa pa 5 yapo ndipo nema collab huka mairi nemamwe acho collab unongochikolabha nani apa takangotaura takati panofanira kuita makolab mairi asi tanyatsuti tikavheneka mumaziso tikavheneka maziso akavheneka tikutsvaga kunonga maiziya aiwa ndo yacho ndo kutoti chinhu chinyatsosimba aiwa zvinokudzwa izvi saka mamusic videos mukurove mamusic videos tikurova tikurova tikushanda namukoma unonzi Taflo multimedia vari kutibikirawo zvimavidhio zvakadziya vamwe tikushanda saka zviri kuwanika papi mavidhio nyari kuwanika papi mukaenda paTaflo multimedia paYouTube munomawana anenge aripo mavidhio yayo mamwe acho mangosiri kuti Q-Shine officials munoona pane mamwe ati takakwatika papo aiwa ndo yacho aiwa zvinokurudzirwa tiya kuti maweks aende kumberi andika saka pa EP rutasirong richibuda rini EP runzi runofanira kubuda muna August tanga kwa August watofanira donhe pamero rubiwa muchando tada kubuda muchando totopawana EP okay I hope matrix acho anenge ari ma1 because vano maphanangana egega
baba nangana because vakomana vacho vese vari kubika vari kutodauka kunzi vaonekwa kunzi vaita sei vabatikiriwo zvomemanje maproducer edu maiziya saka vari kubika neshungu chaidzo chaidzo plus tushinda nevanhu vanenge vaida kushanda nesu zvoroti ipapa pamwana wanga vasingakuziva vachatanga kukuizira ipapa handisi vamwe vanga vasingatizive ipapa patoisira kuti todombozama kuti vanhu vavo vatizive aiwa zvinokudza bozi talenda riripo hatikati aiwa tingati haripo aiwa zvinhu zvekuti handingade kuti mafanzi anongokomenda ega talenda riripo ndingamboda kukunyebera kana kuti chii ritoripo zvekutodaro kana muchisimbiso kuti riripo toda kuti richionekera kuvanhu chimboti nzwiso one freestyle futi riri paalbum one chete riri paalbum riri kuuya iri rinonzi amanda yendinaye amanda Samba wakaiona here Amanda wati papaya kaya tiripwere Amanda pataitamba chamtambarare Amanda tikere zvedu susu paruvare ndichiti nakutanda ndaiti mboimboibereka kana wakuneta ndaikubereka uripo bebi zvaiendeka bata kwandisiya ndiri ndega Amanda ndanchikupanda Amanda apa uri Johnny zvako wakawanda freestyle this matune this is matune ringo iri rakarekodwa kana kuti asati ngoma sati rekodwa aiwa Amanda anenge achazongozvinzwa kana Amanda kana ariko achazozvinzwa Amanda ariko kana ndiyongoimba chete Amanda uya kungoimba zari kuti Amanda rakanakira kangoma otherwise mulife mako hako hako zvake kunochuza vanhu vasiko chuza kavariko aiwa ana Amanda variko variko mulife mako ana Amanda vemulife mako apari zvino zanda kuisa vanhu mulife ngoma yamangwani una kana chimoko here kana zvemoko auzoshaya ndi haziri rako zvinonetsa ngoma munoziva zvimoko zvinonetsa iyo kuimba naamanda yoshaya chimoko Amanda kungoimbawo mazita Amanda rakanaka zita kuti Amanda because zvimwe zvinhu zvaunofana kuimba ka zvinofana kubva kamaexperience kaizvo ekudaya nezvimoko nakana usina experience ka takazoteerera naamanda unonge uchitiimbira katogona ngovugaya pametu unonge wakutonyeba maya inewe kuti katichimba mangoma tesingaimbe kuti nditererera ndidoti kuno munhu akatoitwa izvozvo ndinoda kuimba naakazvitwa naamanda saka iwe unonge wakaudzwa ndozvandakaitwa kana nasuruvhiya kuti afanira kutongoziva kuti panzvimbo yazidari kuti suruvhiya paya afanira kungopaisa Amanda nyaya yake yobva yaende kobva anakirwa ake nengoma aiwa bo still bo futi still bo saka hapano kana vari kukubatsirero kupushiwo maweeks ako unongoziva mageto youths nyaya dzemari dzinonetsa kuti zvinhu zvinyatsoenda mberi panodo wakagawa saka unowa uri kukusapota vari kutisapota varipo vanombotibatsirawo apo neapo but ndo vamwe vavanhu vatiri kushuwira kuti vakanyatsouya mulife medu vanokwanisa kunyatsoti kama chaizvo kuti zvinhu zviende kumbirira tichivada mulife kuti zvinhu zviende mberi aiwa ndo chaizvo because unongoziva zvinhu kuti zvinyatsoenda kumberi pane pachido kafinance mbichana kana kanyasosimbisa zvinhu mavhidhiyo chiita chichi ese pamepo zvote tichidawo because ngepere kuti mastudios mahomba anenge da kuti achifambirwawo mavhidhios ane quality yo inodadisa anenge achidiwa but ngepere mari pane pakaipa koma live shows uri kuita live shows hatichiri kungoita edu gate kumapasapasa mapasapasa uri pefoma mafanzi ari kuresponda se mafanzi anodaira varikujecha kuipo ipanozviziva kuti akushani ariko akuziva kuti ariko mukomana anenge aripo aiwa zvinokurudzirwa rambe muchora mangoma album takarimirira aiwa august tifanira kunge tavadzikisira saka muna zvimwe zvamuda kutaura here tisati avharisa zvatidotaura kana kuti muda kusimbisawo kana tidotanga kusimbisa mukoma stizi stizi producer vakaipa then DJ Miles Gisamel TIC State Out of Nduna maproducer ndoshanda nawo yayo andongovasimbisa Taflo Multimedia vanombodraw mavideos then vakoma ana mukoma Jonzo mukoma Joe chibaya ana mukoma JJ vepa Big Bridge isemo fire kuma fans vese vansimbisa chimoto tochingoti kill shine chimoto
oyo Yeah, yeah. respect Yeah, man.